ndinoumburudziwa ndimboumburudzi nema ndikumburudzwa kunyimba kunyimba aiwa ndaisa nekikiri ndaisa ndabaya live Facebook akulisira message anzi ndiwani ndabaya live ndinoda kumexpose mirai expose mbava ngazi expose matajiwa akajiwa gama ndairi zindinoparidza ndakashama pamberi penya menei aiwa and people they will come and support me but unaweza zvaitika enifa amene chaitika ka ndatoenda pa app yangu FNB anti ndobva yaramba kundilogera in ndobva ndakufundira umwe munhu ane rimwe kadhi rangu randakasiya kuSA ndichitomuti ndakutomuti ndondotora mari uisa apa ka ndobva adayira kati ndichiri kuZimbabwe ndobva ndauya pano palife apa tichada imwe ipi nayo mesifu iyo inodarika tinayo ipi hi guys aiwa chimboteganai muya chimboteganai muya guys munzwe asi ndingotaura everyday kuti takainamatira nyaya iyoyo mazano pana pamhubi takaitaura kuti takainamatira nyaya iyi pana pamhubi zvekumhanya mazivano takazvitaura kuti pano mazana mhubi zvekumhanya takainamatira nyaya paita syndicate panapa ari kutonyepa asi kunyepa gumbo tariona handika but gumbo ana dhudhore pfuti panikikira apa isyndicate vanava hani muri kuona so apparently ini ndavingwa handi akauya kwandiri neimwe nhamba this person akambotaura neni neimwe nhamba saka munhu ataura ari kutiktok kuti voice iri ndariziva handika was 100% right saka aramba achitsikirira kutiktok noti live yedu yadonha kandabudisa ropa rake negumbo rake live ikadonha saka ndainda kuti ndatatasa kutiktok ndajoina kutiktok uku ndobva ndisisimeli munhu uyo handiye chete ndobva ti ndikati ndakupa 1 nhamba yake tione nhamba dzakambodzwa ukambotaura nadzo dzakuti makatorerwa mari makabikwa mari ndobva ndipa dzimwe nhamba tikaona nhamba dzakasiyana zvikanzi munhu uyu asi voice ndiro animaona because akatiene statement yekuti makumbo chichichichi ndobva ndati right ndobva ndati ndipe ndatora imwe phone yandandichisa pa live ya chibva ndafona pa nhamba dzanga chitogwa nemunhu ya kuti kutakampa mari ane imwe nhamba saka nhamba idzi dziri mufoni 1 ane 2 masimu dziri mufoni 1 ndobva ndafona pa nhamba idzodzo ndobva daira phone ndikati hello ndobva ndati nja voice ndatumwa hanzi ndi teacher asi wrong number here pane munhu andanzi nditsvagira sisimeli ari kuda help zvikanzi ndini wegumboka ndini pa different number iye akabira ava ndopabva adavira ipapo hanimaona ndobva ndati one team aura sisimeli saka ndofunga apedza anotasa profile picture kana nini ndiripo ndobva asenda message zvikanzi ini nditori kuZimbabwe handisirini muri kudani asi ndataura naye pa live handisi chinzwa hanimaona so impava vanhu ava syndicate guys this is a syndicate saka ndiye aiposta kwaketina futi saka ndiye handizivi zvokwaketina hangu but kana kuchinzi kune munhu akafura kumamelodi negumbo ndiye isyndicate mirai munhu yeye akatouya futi kulive kwaketina akataura nyaya iyoyo kwaketina akasvika kwaketina zveshuwa akatonyora kwaketina pakatoita mumwe akabva paita mumwe akadayira pakwaketina ikoko kuti zvechokwadi munhu iyeye akapfurwa zvechokwadi gumbo rakazvimba riri kutoita kunga rine chinhu mukati ndofunga mune bara rakasarira mukati ndatomusiyirawo 30 rand because hatisina mari kundichita kuti timbabva dzekumamelodi vari kutofamba nevarume meno sisimene vamyuta menoti vaindepi unoda kuvhura live kufacebook Facebook ndatovepo ndikutarisa ndikikiri mavhura kundai rega tiende but vanhu vasadaro so vanhu munokanganisa kubatirwa mere ndidone kutiktok
Yeah. Guys, this is so wrong. But ronda anaro. Anditika, ronda anaro. Ayoka, muronda anaro, tariona tsepa life. But impava, ronda ira, tsile kupugwa, ndofunga muna gara chinzwa ronda. Vakushensa ronda iroro. It. Again, the any fact one. And shaka oma, guys. The guy to edit. Do Eda any fan? I'm trying to edit you. Do Eda. Do Eda. Don't you tango kwira first? Zvakaoma hanti mazviona ka zvatinoitirana hani maona zvikuitika mana ndatonetsa kuti munkuku maurumu zvakaoma kwira kanhikikiri enifa alright let me try kudhonza kubva mumacomment section tone enifa I'm trying to aid you zvakare inini mazimba notondikona ugoona takati pana papachabiki guys apachabiki but vanhu havasi kuzviunderstand anga kutofambwa necomment section anga kutotukwa hello kuri sei mushe right pane munhu wakauya kwauriko achiti ndikunzwa gumbo ndikuda help ndiri kumamelodi ndapfugwa gumbo makamubatsira Andina, because I find something fishy about that story. Chicha wakafind out. Zvakaita akauya achiti ndakakuwara gumbo handizoti kupfurwa here handiti. Ndozvarini. Ndobva atanga kuita pressure yesimeli yekuti ndakatora mascreenshot ake ndikamaposta. Imwe yacho yakatopotsa yandirovesa necopyright, meno copyright yekunzi izvo zvekuposta ronda zviya. Yandidonetsa palife. And then ndokubva azouya kuti chisiketi ndoda kubatsirwa pane munhu auya nditi ndobva azotanga kuita unoziva kuti kana uchida kubetsera munhu unofanirwa kunzwa mwoyo wekuti uda kubetsera sisimeli kwete kuti munhu akuisa pressure yes hatina data hatina chii ndozvaaita mazviona guys muri kuzvinzwa ka ndozvaaita pano exactly zvakabva zvandiputawo fandidunyeba because zvaakaita akanditumira mapicture ake akati sisiketi ndaita dambudziko ndiwe hera miraketina mira ndiwe hera confirm
apo atumira mapicture ndobva ndascreenshota ndobva ndazviposta ndamirira kuti ndizoona response yevanhu ndobva aita kakundisa pressure pane munhu ada kutaura nemi akufona inde ndiri kubasa ka izvi zvesocial media extra after work ndobva atanga kundisa pressure imwe yeyo yekuti ndakatanga kususpecta kuti no uyu munhu anenge ari kunyepa then ndobva pabuda munhu akauya achiti ndoda kunomuona ndobva atanga kundifonera ina handidairi foni hani matonoonda kuti imirai ndibude panze ndine client ndobva munhu yakundifonera svika nditaenda kunoona mukadzi uya chichi ane problem but haana data ndobva akuuya futi kwandiri problem handina data uruda ndobva ndamubvunza ndikati iwewe uri kuda help yei exactly saka ndiri kuda help yekuti ndiende kwadoctor ndikati nesituation iri muSouth Africa unoenda kwadoctor seiko ndo musi wako wakuinde machi yei ndikati nemachi iyi unobuda uchienda kwadoctor chirudzi ndafunga kuti uri kuda help yekuti uende maybe kuZimbabwe but brain dzangu pandakaita 1+1 ndakaona sekuti munhu uyu ari kunyepa ada kutora advantage yekuti pabatsirwa bloti saka ada kutsvaga help yekuti vanhu vamisire mari ameno maybe ndaive wrong but neexperience yangu nokubatsira vanhu kuserika that person kana mafunga kumubatsira verify maybe mavideo call chaiwo because akatanga kunditi hatina data hatina wamboona data yekundiinboxa kuFacebook neyekunditsvaga kuWhatsApp wozotanga kuti hauna data takuda verification unozati chii mukadzi uyu kuti chandati ndizokubata mukadzi uyu akauya kwandiri nezuro akati Simeli zvatotaura zvatosiyana nezuro akauya akati ndakapfurwa gumbo nezuro kusera suro handinoona akapfurwa pamachi pane chakarira handizivi kuti chii chakaitika ini kwandiri akati ndakapfurwa kusera suro handiona pamachi saka gumbo ndikati wakapfura zvikanzi ndikati saka wadi kuenda kuchipatara zvikanzi ndaenda varamba vandidzinga kuchipatara varamba kundirapa ndikati wo saka wadi zvikanzi ndikumba handichagungana sungana kudini handiona ndikati tione zveshuwa keti ndakaita video call naye izvozvi ndaita video naye call naye ndi palive akauya gumbo tikariona ritobuda ropa zveshuwa ratondiblokesera live yandaita ikatondodza palive posi papa chibuda ropa kukuwara akakuvara asi aiwa chinzwa adaro ini ndobva ndatoti alright chienda kwaprivate ndakuchikutumira mari uende kwaprivate doctor ndakuchikubatsira ini ndokutumira mari saka mezvaitika ndadhileya kuti ndichida kupinda muapp yangu ichindikandira panze yeFNB kati anetwork ndobva paita comment yauya zvikanzi Simeli voice remunhu aritaura notandataura naye palive munhu uyu ndomuziva munhu uyu akatibira mari zvikanzi munhu voice toriziva munhu yakandibira mari ndikati ilive yakavhura kuTikTok indandisingazivi kuti vanhu vangu vari vamamodheresi akavhura live kuTikTok nandiri kuFacebook ndoona ndikati muri kutaura muri kupikwa ini zvanzi kuTikTok ndobva ndati padonhedzwa live yangu neropa rake ndobva ndapinda kuTikTok kuya handi ndobva namodheresi aripo ndobva ndapinda nemwe akaunti yangu backup account ndobva ndapinda zvikanzi munhu uyu akauya kwatiri nenhamba dzakati handika tikatomupa mari handiona akatibira munhu yeta kuzodai ndobva tataona ndikati kana zvikanzi voice ndiro ndobva tatone nhamba dzamakafonerwa nadzo ndobva andipa nhamba ndichinobaya nhamba dziya dzanobuda kwandiri dzakasevhiwa ezi baba vanorwara kureva kuti inosevha necondition yemunhu kureva kuti kwandiri vakachiti kuna baba vanogwara ndo masevhera ndakavaita saka ndobva ndatora imwe foni yangu ndobva ndamufonera paWhatsApp nefoni iyoyo ndobva ndamuti ndachinja voice ndikati ndatumwa naSisimeli pane munhu ananzi nditsvage sori pamwe wrong number ndobva amanyira kuti ndini handimutaura mai vegumbo ndini ndobva ndatoti ndamubata ndobva ndadonha saka anovhura profile picture akanoona chichi ndini ndipa profile picture I think ndobva ati handisiri nemukutsvagani ini ndiri kuZimbabwe uri kuona saka pachamunati munhu yakamboenda kwaKetina achinotsvaga futi rubatsiro semugumbo iri ini ndakanzakaradhugwa kusera suro iwo makati wakauya before musi wa30 kureva kuti iskam mira ndimubati iskam waita hako I wanted to confirm akachaka kupa vanhu nhamba yangu vachiti tanoona mai vegumbo mahwani chichichi handizvo then few minutes later ndobva ndaona imwe inbox yanga yakaiswa mapava negumbo raitongera katsva here tibatsirewo these things are not good because vachatitadzisa kubatsira vanhu vanenge vachitsvaga help ndizvo zvakaitaura anyone pasina video call nemedical report because vanhu vada kuuya kuzotora advantage yekungodoneterwa mari nevanhu vachitamba nemaemotions evanhu vasiri in need. That's not nice. Munhu iyeye Simeli ndakamuona kuti munhu haasi kunida help because of pressure. Otherwise andatonzwa tsitsi
but pressure nekusasanganisa nyaya yake mushe kuti hanzi vakasvikopinda mubanda kangonzwa kurira handizivi kuti ipfuti here kana kuti ndakabayiwa zvamangwana akuti ndine bara mugumbo. Anyway, rega ichidzokera kuclient. Thank you very much. Waita basa waita akwa kuti vatachida kubvunzwa. Thank you. Right, handi mamunzwa ka guys. Rega iti izvo zvadowe pa life yangu. Rega itione kuti tichakablockwa kuti hatisati. Right. Tuende zvatichavaona zvacho. Vachinja profile picture. Vachinja profile picture. Vabvisa profile picture yavo vaisa profile picture yechimwana zvacho. Vatove palife. Havachabati phone. Vari palife. Vari palife iyoyo havachabati phone. Havachabati phone. Havachabati phone. Havachabati phone. Munavo palife ipapo. My sister, this is wrong. This is wrong, my sister. What you are doing is wrong. It's wrong. Ko roda number madziwana ipi? Roda number madziwana ipi? Roda number madziwana ipi? Mamfondra number madziwana ipi? Because number pamunhu number ini. Madziwana ipi number? Kwanzi na mari ndato ko number dzake madziwana ipi mimi? Kwimi mamfondra number madziwana ipi? Ni mamfondra guys number madziwana kupi? Namba madziwane ipi muri kuti mamfonera ini pamira ndikufonera. Nai namba madziwane ipi namba imimi guys muri kuti mamfonera. Ari pa live achaiti mawaga. Atoripo pa live panapa. Achatoita aripo panapa live. She's watching the live. Enifa. Hello, sister. Yes, kuri sei. Ozve kuti ndati munhu uyu kauzvo anozviti maisheni handimazviona anozviti maisheni ende anozviti ndogara mukuku makati munyatsotora picture chaizvezvo haabudi pachena zvekudaro hada pakakona aiwa mukuku paita video call ato mamuri mukuku ndati mutsiko unogara mukuku hautyi here mangoita jangi so maari ari pamubhedha munhu iyeye anochema zvekuti ende anoti vakoma izvozvozvo munoona kuti kwatiri isusu akauya nevhidhiyo ndakusendera inofunga harisati rasvika vhidhiyo iroro even vandakatuma vari kuti vhidhiyo iri ndori nemunhu watakaona aine mwana wake mwana mumwe chete because anotumira pikicha yemwana kuti ndine mwana ndibatsirei wati saka vanhu vakanoona munhu ari pavhidhiyo akafanana nemunhu akabata mwana asi munhu akazoitwa vhidhiyo wacho ane voice riri kushandiswa iri atori mutsvuku ane tindi ane chii akatoitawo welapo whatever saka itori syndicate and I think vanooparetera mumamelodi. Why? Because pandakadzoka kumapost ekumashure vakambondivinga vachiti vafirwa nemwana here kuSouth Africa titori kumamelodi ndobva azoya futi
saka inini after tabirwa apa nana David nana Anika ndakadzokera kumaposti kwakunonotisa kuti no munhu uyu ane chekuita neMamelodi of which Mamelodi kandiwo musha wacho wekuti une mbavha kazhinji kacho nabhozi vanenge vachiti uya kuMamelodi mo uya kuMamelodi police station ndo nzvimbo dzavanoda ende vanhu vandakatuma inini vakatoti we suspected kuti tachiterwa nevamwe varume tuso kureva kutoti even kutuma munhu kunotonetsa vanhu vanenge vanotokidnepa chaiko zvekutoti mai vanofanirwa kubatwa ka nepolisi vobvunzwa kuti igumbo rani azvishamisa ari munhu wavakatokidnepa warushandisa kutsvaga mari vozongonorasawo itori mhondidzi because moyo chaiwo havana vakati extorta kubva last year kusvikira this year tisingazvioni saka paataura palive penyu nenyatsonzi ndimaisheni vanozviti maisheni asi problem ukabvunza izvozvo vanhu vari kuMamelodi kuti do you know an incident like that ndozvakazotinyumwisa kuti vanhu vaingoti hatisi kuziva munhu akaroverwa chimbadzo isi takapindwa neye chimbadzo ka ndaroverwa chimbadzo ndaakufa ndadini tikati nai munhu angaurayirwe mari inotsvakwa atikupei leta akati ndaenda kuchipatara pane vari kunyora vari kuti Aaron Samkelisi vari kuti munhu yakadya mari yangu ndiri kuida adya mari dzevanhu vakawanda ende mistake manje anoshandisa I don't know kuti gumbo nderani gumbo rinenge ritori nemunhu akatovharwa muromo vhidhiyo ichidzoka kuna maisheina asi kuine umwe munhu atori musupu chaimo because paitwa video call that's where the problem is but iye mukadzi uyu haana gumbo rakapfurwa taitotaura naye akatondiitira video call ari paMamelodi police nekuti anga anyeperwa naDhiva kuti ndoda kukupa mari Dhiva achiitira kuti anomusungisa ndo vanamudza kuti kuMamelodi haambosungwi munhu uyu itori syndicate nepolisi yacho yeMamelodi iwe ndoononopinda peace akatoita video akazopfurwa rini kunyika kwake ndimai manje apa paakativhara ini ndakapfugwa pamacheni machapa kusera zuro aiwa ende handiti vanotanga kuzvinzwa vanhu vari local sezviri kungoita vari kuCape Town vari kutsvagirwa help vari kutsvagirwa nevari kunzwa vari padhuze kwete kuti iye apfurwa ndiye anozvitsvagira help sani ende nhamba dzake dzimwe chete idzodzo dzekamukadzi kakadai ende same nhamba ndohanzi ndakabhadhira mari yechimbadzo pasina chimbazo rega nditobvisa gumbo rake ndibve ndatonyora kuti imbavha let me remove the gumbo ndibve ndatonyora aita mistake manje maplatform edu ayane engagement anoswera atobatwa nhasi mira ende anotaura akambotsanangura mukati live yanda kuibvisa akatsanangura kwaanogara but akatraya kuhwandisa zvekuti vanhu vakati mai avanga vakwana nogara kupi chaiko vanhu vakati budai tisangane vakapabuda chavakagona kumhanya kunotsvaka mari the following day ende ane nyaya dzakawanda dzinosiririsa but problem ane mavhidhioshandisa ndongoposta ndonyora kuti mbavha because ndinongoposta rimwe gumbo rake ndonyora kuti mbavha idzi ndochokwadi kokuzoti ndikutsvaga hangu basa chero mukanditsvagira basa vanhu vakatora nhamba yake pandakaposta apa vanhu vakatora nhamba yake pandakaposta screenshot ndipo pavakatora nhamba ende akatopuhwa mari muchatonzwa vanhu vakawanda vachiti vakapuhwa ende maita zvakanaka madzoka back with a feedback yekuti she is a thief and she is not working alone it's a syndicate a big one yekutodaro yembavha ende vanotoshanda nevarume because vanhu ndakatuma vanhu sisimendi kuti aende kwaaizviti anogara kumukuku kwacho achienda kumukuku ikokoko vanhu ivavo vakati tatanga kuteerwa laki pamo but pane varume 2 vanga vachititeera mai ivava vataziva mwana ndikati aiwa kana mwana vanogona kufanana ivo vakakuvara muromo nemusoro havana pavakakuvara hatitozivi kuti iyi vhidhiyo yaani yatakapuhwa yemunhu akakuvara mazimba ari kuita zvinhu zvakaoma kudai ende ndo vamwe vari kukonzeresa kuti tirobwe ivava because utsinye hwacho ka vanosvika pakubata vanhu ngunzva chokwadi anopa pressure sistemeli yekuti hamufemimi audio after audio call after call izvo zvisisi ndinenzara mwana azodai saka mune utsinye munoziva kuti anokuita kunge like you owe him something that's operant yake ukakwisa mari anobhadhisa pii ende inini kuzoramba achindinetsa aifunga kuti 2000 yanzi naDhiva ndikuya naye ndaipuhwa 2000 rands ndo yaanga ati sona nayo manje makazopuhwa here mari ndikati hanziunza makadzi ekuchipatara kubva ipapo haana zombondifonera kana kuita sei kadhi rekuchipatara 0 abva atosiyana neni atotsvaka vamwe atoona kuti kwaenifa hakusina of which takamirwa for years kupage kwangu nayo kubva last year kusvikira this year ndo patazombata kuti no saka paanga achitaura paiteoraiti vakoma ndaramba ndakateerera kandiri paTikTok tikati mani
no ndiye uyu munhu ndiye ende mamunzwa pamamufonera pechituma akatsunya izwi sisimedi sekondi napa akati ndini ndipei yangomhanya kudaro amhanya kudaro apa voice ndiro rimwe chete apa gaizi kana paine vanhu vari kundinzwa semunhamba dzandakamukonfranda tiri palive ndichiti wai dzaderwa newe iye akati handitozivi kuti wai ndakadzidera ndose nhamba dzafonera inonzi sisimeni achivaratidza ngumbo asi sisimeni ndavapa dzake shaidzo dzandaiziva imini ndo dzaanodera futi isame person anozvipindura nekuzofona futi nesame phone like I don't know kuti anofunga kuti vanhu vakapusa kusvika papi anenge achizvipindura achinyemera even mucomment section menyu ndo vanenge vakutukirira kuti rega tibatsifa unopenga rega munhu abatori syndicate yake vanenge 8 or 9 vanouya vobva vakuchidzira kuti aivheta vanhu manje hakuna mari iri kuuya kana makatitarisa imi munozviti maishaini tsotsi rekupedzisiromani is coming aripo atori nesyndicate rake ritoripowo futi hakuna pari kuuya ende toda kuisa picture renyu all over social media and your voice must be heard kuti ndimimi anoshandisa chivoice chake ichocho ende vanhu vauri kutumira sisimeni tiudze kuti ndivanani wakavaisa pai ndiye akavapfura ane vanhu vake vakapfura vanhu vavo akushandisa kuti vaite ransom ndo vanhu vari kutora maransom kuvanhu vakidnepa vanhu avo aona kuti munhu akuenda kumadhaini minutes otanga kumushandisa futi kutora mari pafacebook munhu yeye ndiye ana negumbo iroro kune munhu havainaye izvozvizvi kumukuku wako wekumamelodi zvakaoma that is so sad zvinorwadza zvinoita mazimbabwens kurwadza ende hapana achagona kubatsirika kutaura chokwadi zvaakutyisa kubatsira vanhu zvakaoma zvakaoma mazimbabwe akunetsa kubatsira handimuri kuzviona gaiti handimuri kuzviona ende sisimeni munoona mwari zvaanoita inini ndangodarika nekutiktok ndobva ndaona sisimeni waiwai vari palive musati matomboita zveko ndofunga ndatopinda ndikati muri sei sisimeni ina ndaziva kuti muri kufacebook live iri kuplayiwa hamuna kupindura zvanzaiwa vari kufacebook vanewo wavari kutaura naye mabva matopinda pakowo munobva mati ndichipinda muchitonopinda pakowo muri kufacebook ndinzwe tiratidze gumbo kuenda kozive asi ndotaura kuti mazana apabiki apo zvokumhanya takainamatira saka iwe sendina mwari kuti usvike pano nguva iripo utotaura kuti hakuna zvegumbo ende kuti tiktok mazano ndaitomborina time mapindiro andaita the timing that is god at work vakamira vasingatirwe ende vakabira yayo mazana apabiriki zvokumhanya because inayo vaitakainamatira veduwe chaneta imagine tikati sisi ndatanga ndichanyora kutiktok zvanzaiwa vari kufacebook ndikati mirai nditaure navo ndivhurirei nditaure navo munhu uyu ndamunzwa akambotibira ende voisi rakari chinji marinzwa akapa mafoni imwe nhamba isiri yamuinayo same ndini yeye ndipei mari yegumbo hamunyari maisheini imimi apa amukadzi wechikuru mufungi wechikuru chaiye anoswera achitambudza vana vadiki muSouth Africa that is very wrong pakaipa live iyo ngaisvike kure zimbabwe izive kuti mbavha pamamelodi mbavha pajoni kusvikira vasisabi pafacebook vaende kunotsvaga basa amaisheina nevamwe vavo ngavatsvage mabasa munhu wese akaomerwa neupenyu vakaona mari dzichibuda anofunga kuti pane padziri kunongwa vanhu vanenge vasacrifiza nekuda kwekuti padzibva chagara chine moyo yakanaka amene kuti ine mhaka icho kuda kubira vanhu zviri pachena kudai sokuda kubira vanhu kudai picha handina kuti ndamhanya kutora screenshot but ndiye picha neprofile picha ndiye tanya waita hako tanya niko mwanangu waita hako mufana wangu naye vasikana vedu madhairis ndipetserewo kutenda tanya niko handisi kuziva kuti chii I don't know because I haven't opened this. There's just a big box radilivhiwa panapa pane a very big box radilivhiwa pano inini chakangonditi ndakutumirai parcel nezuro ndakutumirai parcel so handaziva kuti parcel ndeichi ndangoti alright I'll see I can't wait ndonochinda ndinoshaya kuti chii saka ndaona a very big box rauya raiswa kukitchen randasiya kukitchen uku I don't know what's in there handisati ndaziva tanya mwana wangu Nicole tanya Nicole thank you tanya Nicole whatever it is handizivi hangu but zibhokisi chero mai mwana iwe edifa zimutumba rebhokisi zimutumba rebhokisi rauya titende moyo wavo nerudo aiwa titende nyaya andari kunhingikire andari kumapurisa aruma saka mukadzi uyu mbavha gai saka zvatakuita isusu panapa nembavhai hanimaona
kwai ndaita video call and amen wamuona Rodha kwira ndi kuramba fona kwachiwo chomboitika nefoni yako iyi Rodha kurumidza sati wadona chikaitika kana mamuna Rodha mupei manhamba papicture atakupaiwo ayo mumuratidzi yes Rodha mirai ndimbotaura 2 minutes pane zvandoda munhu uyu zvaaitaka nezuro pamakaisa piki refoto rine maronda handiti so inini ndakapinda mucomment section mukatenda pacomment section ndakatonyora ndikati ndarwadziwa musikana uyu tipei nhamba tiite timuisirewo kana mari ndine hangu 100 rand ndamari yakawanda ndobva vanhu vazhinji vakatolaika comment yangu ndobva azouya kuinbox kwangu ndatozoona message anenge akaisa kumakuseni nhasi here kana kuti kuma11 achenyazoziva kufacebook ndobva handiti ndini mai vekukuvara gumbo nhamba dzangu vanakuti vanhu pafacebook vanogona kuya vachinyepa bcause inini ndachiziva kuti muchaita live ndinimomba maisa chinhamba ndobva ndati ndida kukufonera nevideo call ndobva zvichikwadi ndakafonera nevideo call maya vanga vakarara zvese zvachitorwa zvetindi chokwadi ndatovaona fesi yavo mai yavo ndobva ndatovafonera nevideo call ndobva ndatovati zvikanhu zvemisismail vanga ndandisina airtime sismail vabhirakari vachindifonera saka ndinoda kutoti ngati sinzi muri kuti hamuna airtime chimhanya kwasismail apo ndatorwa kuti ndisati ndatomboziva ngirikirwa ndatoti chero kwanakepi yanogona kunoita sei kunobatsirwa futi kumatiktok zvikanzifonera ndisi kushandisa hesi yangu ndeishamwari yangu ngati very sorry vatotsanangura maitikire zvinhu zvazvakaita so ndobva vatichirega ndimhanye kwasismail ndikati mhanyai then inini kana ndapedza kuwacha ndokuisira mari ndichaita wicode saka mhero changoita kuti ndivhure Facebook asi ndatopedza kuwacha izvozvo ndobva ndatichirega ndivhurige ndingoona ndiri kuona muri palive mukutaura zvekuti mbavha mari yangu yange ichiendera mari asi kana wamuona kaiwe pawaita video call ndatomuona mukadzi yakatorara ndewechikuru mukadzi mutsvuku musvina haasi mukurukuru fona amweni mavideo call mutore screenshot timutsvage ndinoda tozombozama kumufonera hachadera ko andaza kuti kuve pana atoparawa because ndatomuisira message ndikati kochindipaika pekuisa mari ndachida kuona kuti anopindura here haana kupindura impavha but vanhu ngavaregedze kudaro because tinenge tichivharidzira vamwe vanenge vachinidha mahelp kutaura chokwadi azimba haungarikwanisi shem gumba ndabvira ndariona because ndanga ndichitomuti zvenangami gumbo ndamuita video call pano mukariona mose handigaita video call pamwe ndine umwe munhu raburitswa pamwe munhu akakidnepiwa rinogona kunge ari munhu akakidnepwa atotora ningirikini but mazimba asikana vedu vakapindwa nemweya wakaipa asikana vedu asikana kuti nekuzimbabwe kuchanobiwa zvakachitaura zvezvo kuti kuchanobiwa kuzimbabwe iwomapo kuzimbabwe iri kuitika iwomapo vanhu ngavasike zvava kuti makaura muri kudzoka kumusha but it's a big womapo ende chakaipira kuzimbabwe hakuna makamera kuzimbabwe kuchabiwa ndati kuzimbabwe zvakaoma vakakidnepa munhu chokwadi vakakidnepa munhu nyaya yemukadzi kuifambira chaizvo ende mukadzi yatoripo panapa zvakaoma anyway guys ndonyaya ndachida kuti tiwe naye regai ndidzokera hangu ndimbodzokera kutiktok kune vamwe tobatsana zvakare guys zvakaoma nekuti ndaposta kumbabva ndeiwo munokomenda guys ndaposta I hope kwamburi kwasafe zvakanyarara here guys kunzvimbo kwanyarara here like ini nyaya yekutondipa ndisana ndakamboenda kutiktok ikundipa stress kutaura chokwadi nyaya yevanhu ikundipa stress yekusouth Africa ikutondipa stress chaichai stress chaichai svini stress chaichai. Alright guys, tobatana time guys.